muswa 3 ndichibva ndati antu akanyirwa zvidhina zvikanzi ini ndinoda zvamukanya zvidhina ndikuda mari akaiwa mari ndinoiwana ndikuda 15,000 zvidhina sa 15,000 ndinoenga $300 yandaifana kuvapa saka ndabva ndati aiwa inini pane zvino ndinowana 210,000 imwe 100 imwe 5,000 ndosipedzisire mapedzo rese kanya zvidhina mari ndaive nayo ndakati handingabudise chii mari yese kawanda saka ndichibva ndavatora vakomana vari vaviri ndichibva ndavapa uyo 100 muswa 3 May akapera kana kuwanika mumwe uye wani wandakapa kufaro aingokuta chiya kumba gogo mate zvidhina zvaifana kuve zviri zvingani zvaifanira 15 saka umwe wokufaro yaipota chiya kuseri uya mamanda uya kutoita sei ndikati zvino mwako asati auya unoita sei ngochera daga sei uri wani adzoka auya futi adzoka ndofunga kushanda achidzoka achishaya chinhu ndichibva ndaona nguva yadi yafamba ndikati zvino ndikaregedza kukanyisa zvino hapana zvandinge ndaita ndikuda kuti machifodya ndikedza nditsvage mumwe munhu nemari handiti yange yasara mumba iyi ndibva ndatsvaga mumwe munhu futi wechitu ndichibva ndapa futi 100 ichibva yakwana 300 kuti 100 yatwana tongai ne100 ndikapa mumwe wake watongai ne100 yandikazopa uyu wechitiriwe achibva wari wazvidhina vakadaro tongai uyo handiazomuona foni yake kana kuifoni yange sechiita kana kutaura netongai handichabatana naye kusvika ndikanye zviro zvikwane ironge ovheni itsve izvo zvino zvakutotagwa zvakuti vakamabhaundi tongai nditaure naye so ndakabuda ndikaenda kuharare mwana wangu chida roba iyo ndiri kuharare koko sandi ndopa akachindifonera aona samoni asvika kwaari ako vaimbudziko makazoita sei ndaona somoni kuno ndikati autaure neni ikoko kwauri usataure neni kundipedzera nguva nekuti iwe pataimwedza tikamuita nechikutabvisa mari yangu waifanira kunge wakashanda basa rangu kumashure saka nawo ndifanira kuti ndiite sei topedza nasatadhe kupi kwamamba kwatiri kuita chibva nangoguma ndakadaro kuizwa ndinozokupamusha zvakuti shumanani asingaizora mugwara haikona kuwanza kupota ichipa munhu mari unasati akuitirai basa zvaakaita pamusoro auya kumba kwangu mudzimai akanga aparadzika pamiri ndiri munhu mukadzi handiti ari kuchipatara kwavo vati kwaidiwa mari yekuti agadzirwe chibereko muchipatara achibva achichema chemo chake ini nekubereka ndiri munhu mukadzi ndoziva kuti kana uchida aparadzika unofanira sei kubatsira ndikabva ndabudisa mari ndikabva ndamupa mari ndikati asi munhu wangu akuragira kuti ada kusara kukanya zvidhina ndikedza ndiyani ndivape mari zvinatobasa munhu anga atotambudzika regai titaure tichiti tinoti isusu kazhinji munhu kana achinge apuhwa samoni kuti auye kudare mumwe anoziva kuti mhosva iyi ndiri kuiziva but chekunopindura padare anoshaya like nyaya iri pachena kuti akapuhwa mari yekuti akanye zvidhina saka haana kuzokwanisa kuita basa iro saka ava kuti wawane mari yavo idzoke mari yaakunetsa kudzoka kubva kuno mukomana saka vakati regai ndichikwira dare zvino amai nyaya iyi taitonga munhu wenyu pasina mutongero wedu ndewokuti anofanira kudzora mari iyoyo 100 wobva adzora nemari yamakashandisa kudare mari yese 40 so inanoedza anofanira kudzora 140 iyi nyaya iyi haisi yekuti anopuhwa mazuva anofanira kuwanikwa achinikirikina achiteerwa kuti angaibvise sei mari kubvira zuva ranhasi vanozoona yese kuti anokuudzai mafambisiro azvinoitwa saka ndonyaya iri panofanira kudzora 140 yapere When you want to